Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga. Tadzoka zvekare nemamwe mameseges. Regedzai tibva tapinda mumameseges edu atadzoka takakubatirai. Anzi makadii zvenyu mukomana Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Ini ndakatongochitawo husband yangu ndisina kana kumbogara ndakatarisira. Ende zvechihure izvi mukoma, I never thought kana kuti kungosuspectawo kuti ndingazosvikawo pakuita izvi zvechihure, but zvakatongoitikawo ndisitomborina kana kutombotarisira. Zvakaitika ndezvekudai mukoma, ini nemurume takamboita kaperiodi kekuti taingonetsana, ndokubva ndazomboramwa ndikabva kuCape Town ndokubva ndadzokera hangu kumusha, because nyaya dzake dzaainge ava kundiitira dzainge dzondibhohwa, ainge odyira mari yake muhomwe. Ndikabva ndati kana mava kuda kudyira mari dzenyu muhomwe apa inini ndisingashandi, zvinoreva kuti munenge mava kusada nezvangu. Ndikati regedzai ndidzokere kumusha. Takanetsana paya akatidzokera akosha, ndokubva ndadzoka kumusha ndakangoshandisa kamari kandainge ndiinako. Ndikabva ndatora vana vangu ndokubva ndadzokera kumusha kwedu. Zvino ndakati ndava kuya kuya, I think kuti ndakangogara kumba kwe 1 month, munhu ndokubva atanga kundinyengerera akati dzoka dzoka. Ndikati handidzoke ndega unless wauya kuzonditora. Akati zvino tinenge tutoita loss, funga kuti mari handichashandisa ndichibva kuno kuCape Town ndouya ikoko ndichazoripiswa futi plus mari yekuti tinge tichizodzoka tiri 2. Zvinoita here kuti nditumidzire banguru vako? Ndikabva ndati it is fine. Saka banguru vake nasekuru vakabva vazouya, nyaya ikabva yazotongwa, iye ainge angori pafoni nyaya iyi ichitongwa. Tikabva tazowirirana paya, iye akakumbirawo ruregerero. Mukoma, zvino ndakazoti ndava munzira manje ndokubva tazostaka, because ndakatanga zvino takazoti tava munzira then motikari yakabva yazostakira muJohannesburg ende tikabva tazodzoserwa mari dzedu. Ndakabva ndazoenda kumba kwevamwe sisi vangu vanogarawo muJoburg, ndokubva ndamirira kuti iyo on his side ange achindiitira plan, because ndakabva ndati ini chitondiitirai zvekunditengera riri tiketi. So vakabva vazoti alright, chimbogara ikoko kwaamaikuru ndichiita plan, ndobva ndazokutumidzira mari yetiketi. Zvino ndakati ndiriko kumba kwasisi ava nenyayawo yekungoboyekana plus pamba pacho painge paine Wi-Fi, ndini uyo ndikabva ndatanga hangu kungoregista manew Facebook ndichingotsvakawo zvinondivaraidza. Munoziva kuti kune mamwe magroup aya asingaiti kuti unge uchizo batwa uri maari nemurume. Ndakabva ndazongopinda mune rimwe group. Wanikwe mugroup imomo mainge mutori na X, saka group iri rine WhatsApp group zvekare. Ndichinopinda ku WhatsApp kuya, X uya ndokubva ato wanamukana wekuti ange achitaura nini. Mukoma, muchinda akabva azondi invite kumba kwake. So akangonditi uya, we will never do anything since it has been a long time, ngatingoona nai. Ndakabva ndaenda kuya, tikabva taswera zvedu tiri muJoburg. Then pakuzonodzokera manje kumba paainge ava kundiendesa kuma taxi ekudzokera kwainge kuchigara sisi vangu, mvura igoti yotanga mukoma. Mvura yakapurana zvekuti kana kufamba waisa kwanisa kufamba. Iye manje akabva azofonera his best friend uyo waanogara in the same apartment with. Then the friend akabva azoya akati pick up nemotikari. Ndichinosvika kumba kwake, mukoma, imba iyi yainge yakanaka, apakarika apartment kaniti niti. Mvura mukoma yakaita mashura musi wacho ihoyo, ndokubva yaramba yongonaya. Apa tainge tanaiwa, apa ndainge ndakaita kutota mukoma zvekuti ndaita kunzwa bhurugwa rakaita kunamira pasikarudzi. Iye manje akabva azoti manje muno handina kahembe dzechikadzi dzekuti unge uchipfeka, meno kuti zvinoita here kuti unge uchipfeka hembe dzangu. Mukoma, ndakabva ndati hapana kana problem, ndokubva ndaenda kuya. Ndainge ndakapfeka t-shirt yake because iye ane muviri muhombe, saka t-shirt iyoyo pandainge ndakatoipfeka yainge iri oversize. Ndokubva ndazongopfeka t-shirt nepenti rangu rainge richirakanyorova zvaro, ndokubva ndanogeza zvangu ndichibva ko. Munhu akangonditi ameno pamashots angu awa kuti unokwana ripi, but iye ane body hombe. Ndakazongotora hangu rimwe boxer short rake ndikabva ndapfeka. Zvino ndakati ndapfeka zvinhu izvi, ameno zvandakango
ndakatanga kungonzwa so ndakangotanga kungonzwa kunyorova kuzasi kwangu ndichizviona ndakapfeka hembe dzake ende ndakatanga kunzwa kunyorova pandainge ndozvizora mafuta because ndakati ndiri pakati pekuzvizora mafuta pandakangono nanavira sikarudzi yangu ndichingonozviguma kabinzi mukoma kuita moto mukoma ndakaita kuvibrator kudai nezemo apa mwedzi wose ka ndiri kumba ndisina kana kumboinuitsa blambi apa ndainge ndava kutanga kufunga futi kuti blambi yainge yakambondikwira before blambi iyi ndainge ndiinayo in that same room apa nekamvura kainge kachinaya on that day apa munongoziva kuti kana kunze kuchinaya kunongokupawo kazemo kekungonzwa kuda kungokwirwa but ndakabva ndazvikontrola ndikati muchinda uyu akandirwadzisa handidi kuti ange achifunga kuti ndiri desperate epano pakunobika munhu ainge ongouya achindimbundira inyiwo simba rekuti ndinge ndichimutuka kana kumuudza kuti handisi kuzvida ndainge ndisisina ndaiita kunge munhu akatosungirirwa paari because eiti paya paanenge achindikoira koira achindidhuma magaro angu neblambi yake yandainzwa kuti yakamira neniwo ndainge ndototevererawo paya paanenge ava kuda kuenda kure neni ndokubva azotanga kundibata mazamu angu but paakazoda kunoisa ruoko rwake kusikarudzi yangu ndakabva ndaramba because sikarudzi yangu yainge yakaita kunyorova zvokuti ndainyara because ndainge ndotonzwa kutoti zvainge zvichibuda zvainge zvotoyerera nemuzvidya mose umu zemu racho rainge rakanyanyisa takati tapedza kudya apa ndainge ndakuvara nechikara ndikamubvunza kuti zvino ndorarepiko akabva ati tinonorara tose kubedroom ndikabva ndaramba ndikati ndorara zvangu pano pasofa akati alright but pasofa unokwanisa kudonha chimira ndinge ndichikumbira mufesi wangu chisponge akabva aenda akanotora zvezvimasinhu zvezvimasponge zviya ndokubva ndati please can I sleep ndokumbira kuti unge uchienda kubedroom kwako akati bo ndakabva ndadzima light ndini uyo ndikabva ndarara zvangu apa ko ungagorara mukoma uchiziva kuti blambi yakambokukwira irimo apa uine chikara kudaro ndainge ndakangorara zviya zvekungovhara maziso pandakanzwa kuti zvainge zvanyanya ndopandakabva ndabvisa boxa riya randainge ndakapfeka ndini uyo ndikabva ndatanga kuzvibonyora nechigunwe ndakazotongobatwa nehope mushure mekunge ndatunda ndazvitundisa nechigunwe but ndainge ndonzwa kuda kutunditswa nayo blambi mukoma ndakangorara ndakadaro ndakangoti jada makumbo mudenga apa rimwe gumbo ndainge ndaita rekuturika pacouch kuti ndinyatsokunzwa kunaka ndakabva ndabatwa nehope ndakadaro iye manje I think kuti akazongomuka because inini by the time pandakazomuka ndopandakatanga kunzwa kuti ndainzwa kamwe kakunakirwa so ndichinzwa kuti pane munhu mani anenge ari kundiyamwa kusikarudzi kwangu uko ndakati ndichinovhunduka kudai wanikwe musoro wemunhu murima munhu ari bhizi achindidyiga matinji angu mukoma apa zvainaka sei ndakangoti ndichinomuka ndichibva ndatorelisa ndokubva ndamutundira mumuromo iye akabva atanga kuseka ndokubva azouya manje pamazamu apa akabva atanga kundiyamwa mazamu angu achiita imwe sound yekuti yakandiita kuti ndinge ndichitanga kuchemerera mukoma ndakachemerera ndokubva ndaita kusimudza garo rose iri ndakaita zvekuzvibhalansa nemusana chete iye manje ainge achidzvengesa blambi yake achiti hausati wasvika pandikuda kuti unge uchisvika but ndakazosvika pakumuudza kuti iwe unondiuraya unondiuraya ndava nemwedzi wose nokukwirwa apa ndainge ndichingochemerera chete munhu akabva ati ho saka nhasi ndichanakirwa mukoma ndakabva ndashandurwa ndokubva ndasimudziwa mukoma ndakasimudzwa kuita kunge chidhori chaicho ndikabva ndanokandwa pacouch ndokubva ndangonzwa ichingononzi hodyo mandiri apa yakanopinda yose zvekuti ndaita kunzwa tumabhora utu tuchiita kunorovera pabins because iye ainge akatsikawo pacouch apa akandivhura magaro angu zvekuti kabinzi aka kaita kurohwa kachiita kuti pa nemabhora kana simba mukoma rekuti ndinge ndichimukoira ndakarishaya because iye akanditi koira but muviri wangu
wainge wakaita kuomarara kuita sekunge munhu akaoma mutezo. Ndakakwirwa mukoma ndikangotunda, ndakadaro ndichingochema. Akati achinotundawo mukoma ndakaita kunzwa huronyo hwake wainge huchita kupisa huchita kuenda kunondirova kuchibereko uko. Takazokwirana usiku hwacho hwose. Mangwana ndakati ndadzokera kumba, sisi vangu vakandibvunza vakati mainini muri kubvepi. Ndakangoramba ndakanyarara vakanditi mainini muri kubvepi. Ndoudzei mainini apa sisi vangu, kunyangwe takura kudai kana ukaramba uchivaitira masarinya vanokurova. Ndopa ndakabva ndati sisi ndine friend yangu uyo akandiudza kuti kumba kwavo kune sowe saka kwainge kuine choto ndokwandiri kubva. But vakangonditi mainini ka mainini mundiitire bho zvekunetsana nemi takura kudai andidi. Ndikati shuwa fonerai friend yangu. Mukoma vakazofonera friend yangu iye akatongosuspekta kuti sezvo ndatongovaudza kuti ndanga ndiri kumba kwake there is something to the story, ndokubva ati wongu kuno kwanga kutori nesowe ranga ririko saka iye anga auya kuzopiwa minamato. Apa ndanga ndisina kana minamato mukoma, ndokubva vazongosiyana nazvo. But ndo machitiro andakaita murume wangu iwayo ne ex yangu. Yo, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mukadzi wemunhu kana ohura hazviridzirwe bhero, munhu anotongokaruka ahura. Shuwa kutongosangana pa Facebook ne X, munhu otoenda kumba kwe X, vanhu votonorara vose. Hey, amana ma X awaka, ma X anoparadza ma marriages evanhu vakomana. Hey, pakaipa. Yo.